Papa munhu asikana kutombogadzikana achatongobaya foni yakagadzikana nenyaya yebhanana rangu. Koma kusire foni yenyu basi. Ima muchibaya foni yenyu zvakanaka nekubona bhanana rangu. Dina ida bhanana rangu ndenda kuzoti bhanana iri ndikuda. Plus dina ndenda ngoti tika. Imi? Muda kudi bhanana rangu. Hapana pandaimbotira bhanana rako. Ipa bani toda kutoridya makatarisa. Ko bhanana rangu raenda kupi? Raenda kupi ko bhanana rangu? Rinodonha ere. Bhanana rangu raenda kupi? Anomboona bhanana rangu nyatsotsvaga pa. Kuti raenda paspace off. Asi rinoenda sei paspace off? Riri kupi ko bhanana rangu? Nyatsotsvaga rinodonha ere. Richidonhera kupi? Kwira rinongodonha chete rangochoka padonha tarisa kuzvaka. Ratyorwa nei? Nyatsotsvaga saiwa. Nemambozoti Ariko ero. apa ndatora masenza angu ekupedzisera nditenge bhanana rangu. Dewangu ngangondishare risina kumbodonha. Chimwe chikore ana anomborona. Ngatingochikore nasara. Aiwa handisi raenda